Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe advocate Nelson Chamisa vaexpressa his concern pamusoro pechitiko chamuona kuti aiwa thousands of graduates vari kugraduate each and every year from different institutions, but the end result macertificates kana madegrees ari ngonofailiwa munyika muna mabasa. Sanapinda mo an alternative kind of solution yakudisa chitaugwa panapa naNelson Chamisa anoti subscribe or like or turn on the bell icon. Timinda paendo pakanyora chiti a new citizens affairs plan. Our new citizens government will introduce and roll out a comprehensive citizens affairs plan based on data, evidence, figures, and statistical models. Our data-led government model begins at birth and guides each individual citizen's development throughout life. This plan will be launched from day one of the new administration. Just this past weekend, we had a University of Zimbabwe 43rd graduation ceremony. A whopping 6.778 students graduated from the University of Zimbabwe, including 200 medical doctors, among them 898 medical specialists, 256 lawyers, and 327 engineers. Sadly, we only had 16 dentists and 83 pharmacists graduating, an area that calls for significant improvement. Yet, the market has no corresponding absorption capacity on amount of the industry shrinking due to the economic and political environment. We produce graduates, but we have no viable market absorption plan to cater for the trained professionals who spew out year in and out. Despite the huge investments made especially by students and sacrificed by families in these difficult times, there is currently no effective citizens affairs plan to provide these graduates with a clear career path. Mashoko ari kuyacha addresswa naNelson Chamisa chiti aiwa vanhu ava vatikuona kuti maparents ari kusacrifice thousands of money vachida kuti vana vavo vagodzidza, vatoona kuti aiwa these career paths hapana vanhu vari kumboita serious nazvo kana kuzviintroducer. Zvatiri kuona kuti aiwa panapa mukaona kuti malawyers, madoctors, mamedical students, maengineers vakagraduata, vanhu mukatarisa kuti munyika yeZimbabwe munotoona kuti aiwa ndo environments kana madepartments ari kuoneka kuti ari shiringi. Mukatarisa muzvipatara hamuna kana equipment iri advanced. Monyasa kuona kuti hakutona kana vakanzi kuti munhu angatoapply basa zvokuti vanhu vangapinda mabasa, asi munoona kuti university yoga mune mainvestment mungani munyika yeZimbabwe vanenge vachigraduate vanhu vari more than 5,000. Saka navo vachanoshanda kuti toona Nelson Chamisa ari kuti aiwa from our day one tichipinda pakutonga we are going to introduce this career path to address this issue kuti munhu wese akavhiwe munhu wese ashande. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro mashoko ake pinaye comment section medu. Subscribe or like.